Tinokuchingamidzai zvakare kudare redu retsika dzevatema. Muzuva ranhasi tiri kuda kutaura nhaurwa yekuturuka kwemudzimu kana kubuda kwomudzimu kana kusvika kwomudzimu. Tichida kutarisa nhanho dzaitorwa makare kare chiKristu chisati chasvika panhaurwa yekunoti mudzimu unoturuka. ChiKristu chisati chavapo, munhu aiti akarwadziwa, munhu arwadziwa vaifamba semhuri kutsvaga charwadza mwana kana muzukuru. Vafamba semhuri vakanonzwa kuti mwana ari kurwadziwa nemudzimu, vaibva vapiwa nhanho dzokutora kugadzira mudzimu kusvika pakuti mudzimu uturuke. Ndipo patakataura nhau yekuti chenura yaiitwa yaiitwa zvonzi ngapachiitwa bira mukati memusha rekutambira mudzimu kana kugamuchira mudzimu nokuti mudzimu wanga usingarambwi. Nazvino mudzimu haurambiki. Munhu chaanogona kuramba mashavi, rinogona riri shavi rekuroya, oti a ini hangu shavi iri handiridi, ngaribviswe. Chiremba aibvisa, ana chiremba vanobvisa mashavi anenge asina kumira zvakanaka. Asi uri mudzimu, mudzimu haungaurambi, mudzimu haubvisiki. Kana wabvisa mudzimu hausari uchirarama. Panobva mudzimu munhu anosara rava guva, anosara afa kana munhu afunga zvekuramba mudzimu. Saka paizoitwa bira iri rekutambira mudzimu, chiremba kana kuti n'anga iyoyo inenge ichitungamirawo dare remudzimu iri inenge iripo. Ngoma yairohwa, vanhu vaizorova ngoma, mudzimu woturuka, mudzimu wotaura kuti ndinani uye ndavingei, zvandinoda kuti muite pamusha pano ndeizvi. Asi pazuva rekutanga rinoturuka mudzimu unogona kusataura zvakawanda, asi kazhinji zhinji nhau yaibuda yekudirwa kwedoro paguru kati pamombe zvaizoitwa pamwe makuseni acho, pamwe paizopiwawo zuva, mudzimu wobuda zvakare, vodira mombe, poitwa doro. Kana vabva kunodira, vabva kunodira, paitwa doro, ngoma yorohwa, ndo panouya vanhu veruzhinji, nokuti kana mombe ichidirwa panenge pachingova nevemhuri chete. Veruzhinji vanozomukawo vachiuya, asi mombe inenge yadirwa, ngoma yorohwa zvakare. Yarohwa ngoma, mudzimu waizobuda, wabuda kutaura kuti zvafamba zvakanaka here, but pane zvisina kufamba zvakanaka, uye mombe iyi iripo yaizofambiswa sei. Kana pane vamwe vanosvikirwawo vozobudawo vachitaura, vachibudirwa, vachibudirwa, vachibudirwa. Ndo zvaingoitwa chero padoro rekutambira mudzimu. Watambirwa, wataura, vamwe masvikiro, mamwe masvikiro anenge aripo aizobudirwawo achitsinidzira zvinenge zvataurwa nemudzimu uya nezvinenge zvichifanira kuitika nezvavanenge vachionawo ramangwana acho kuti zvinenge rakamira sei. Ndiwo mafambiro aiita nhau yekuturuka kwemudzimu. Ndataura ndine nzwi rekuti mudzimu wairidzwa ngoma wobuda. Kazhinji zhinji hazvaiita. kuti mudzimu urambe kubuda. Kana mudzimu uchinge waramba kubuda, paitotsvagwa chikonzero chekuti nei mudzimu waramba kubuda. Pamwe panenge pane zvimwe zvakaresveka zvavanobata kuti ah, pakaresveka pakati nepakati. Pamwewo yainge iri nyaya yekushereketa, asi kushereketa chiKristu chisati chauya, varungu vasati vauya, kwainetsa nemhaka yekuti waiti kana ukashereketa mudzimu ukaramba kubuda uriwo wakasunga mafuko, uriwo wakasunga mucheka, vaifamba vafamba vakazvibata vainomhan'ara nyaya iyi kuna mambo, kunashe. Mambo waitokupai machinda ake ekuti tifambai nemachinda aya tinonzwa kuti zvamakanobata ndizvo here. Zvikanobatwa zvekare kuti mudzimu uyu wakashereketerwa, pane akasunga mucheka, pane akasunga mafuko, yanga iri mhosva, waitoripa. Waripa, mambo oti ndiwo wakubikisa doro, ndiwo wakubvisa mombe ichaurawa nokuzodyiwa nevanhu pabira iroro. Zvikaramba zvekare, wairamba uchingoripiswa nokubvisiswa mombe, saka waipedzisira wava murombo. Saka waitoziva kuti kana ndikasunga mafuko ndinotofanirwa kuve ndichigona kurongonora, nokuti nyaya yaitosvika chete kuna mambo. Pabira iroro rainzi namambo endai munoita, mambo aitotuma machinda ake otokuudza kuti machinda angu pachadzoka ndinoda kunzwa kuti mudzimu wakabuda. Ndizvo zvaiita kuti vanhu vasanyanya kushereketera mudzimu, nokuti yakanga iri mhosva. Iko zvino zvava kunetsa nemhaka yekuti vanhu vakugara kunzvimbo dzakasiyana, mumwe ari kuGokwe, mumwe ari kuMasvingo. Zvonetsa vari kuGokwe, asi munhu akasunga mafuko ari kuMasvingo. Havachagoni kufambidzana ava kuti vaende kuti tinotsvaga kuti chichera ava kanobata kuti kune akasunga mafuko mumhuri, asi pamwe munhu wacho akasunga mafuko ari kunzvimbo kwake panorarama ega, achiti handirarami nemi, imi makaipa, iye achirarama ari ega, asi ari iye ari kukonzeresa kuti zvinhu zvisafamba zvakanaka. Chepiri, tava nemakereke. Kune vanhu vaakuvanda nemakereke achiti ini ndinonamata, asi uku akaromba, asi uku ariye akasunga mafuko, asi uku ariye ari kuita kuti mudzimu usabuda. Munhu iyeye haugoni kumutora kuti hande kun'anga, anenge achiti ini handiiti zven'anga, ini ndinonamata, ini handiiti zvemudzimu. Asi mukufamba kwenyu ndiye munhu wamunenge muchibata, muchinzwa kuti munhu iyeye ndiye akashereketa, ndiye akaromba, ndiye akasunga mudzimu, ndiye akatsipika mudzimu, asi hamugoni kumutora kuenda naye kun'anga, anenge achiti handiite zven'anga. Patova nedambudziko apa nemutemo watinawo, haumanikidziri vanhu kumatare edu edzimhosva kuti munhu aende kun'anga. Haumanikidziri munhu kuti atevedze zvemudzimu. Akati ini handiti izvi, chitendero changu hachindibvumiri. Mitemo yatava nayo inoti munhu iyeye ane kodzero yake. Zvava kuita kuti mukati menhaurwa yekutuka kwemudzimu iyi inetse, nokuti kunenge kune vakasunga mafuko. Munhu akangoshereketa chete akaisa mhepo panoitwa chenura dziya, mhepo iya inoenda, mudzimu unosara uchibuda. Asi kana munhu akaisa mhepo dzake pauri, pedzozve odzoka osunga mafuko kana kutsipika mudzimu, pava nedambudziko ipapo, nokuti munhu iyeye hamuna nzira yokuti arongonore zvaanenge akaita. Asi Mukuzama kugadzirisa dambudziko iroro kuti vanhu vamutse mudzimu unenge wakasungwa, ndipo pava nemishonga inopfungaidzwa munhu kuti mudzimu ubude. Nhau yekunopfungaidza mushonga haisi yekuti tiri kumanikidzira kuti mudzimu ubude, nokuti mudzimu ndataura kuti waiti kana warwadza vanhu vaitoziva kuti mudzimu wakuda kuturuka. Pakaridzwa ngoma zvinhu zvagadzirwa, mudzimu uyo waituruka. Asi iko zvino chonetsa ndechekuti vanhu vanenge vakasunga mafuko, vakasunga micheka, votora mucheka vosungira pamwe vonokwidibira uko, kati votora mucheka vonosungira mumba make, vakasunga mucheka nemishonga kuti muno mudzinza mumusha muno hakuchina achabudirwa nomudzimu. Ndizvo zvinozomanikidzira dzimwe n'anga, ndizvo zvinozomanikidzira vana chiremba kuti kana vapedza chenura mudzimu wakushanda, asi tachisvika padanho riya rokuti mudzimu ngauchinobuda, vanotanga vapfungaidzira munhu, mudzimu wotanga wabuda, pozonotambwa ngoma, asi chiremba nemugari nevamwe vepadhuze dhuze vanenge vachitoziva kuti mudzimu wakabuda kare. Zvinoitirwa vanhu vanoshereketa vari mumusha, vanenge vakati mumusha muno hamuna mudzimu uchabuda, ndosaka vanhu voshandisa mushonga. Panhaurwa yekuturuka kwemudzimu tinogona kunzwa zvakawanda. Ndakambotaura kuti kune vanhu vanoti mudzimu haufaniri kupfungaidzirwa mushonga nokuti mudzimu unoturuka kana woda. Zvakanaka hongu kana pasina vanoshereketa zvakanaka, chokwadi mudzimu haumanikidzirwi kubuda, asi tikasvika padanho rokuti mudzimu wakuda kubuda asi kune munhu akasunga mafuko, poitwa sei? Ndipo panenge pakushandiswa mushonga. Haisi mushonga yekungopfungaidza chete. Vana chiremba vane mishonga yakasiyana siyana inenge yakuda kushandiswa ipapo kuti mudzimu ubude. Vamwe vanocherera pamukova voridza ngoma, mushonga wakachererwa pamukova, mudzimu unoturuka chete. Asi kana wakasungwawo zvemhando yepamusoro, ndinositaura ndichiti mudzimu mukuru unoshereketerwawo nemhando yakakura. Ukaona uchinzi une mudzimu mukuru, munhu achinoshereketa haashereketi zvinhu zvidiki diki, panoshereketwa zvinhu zvikuru zvinozokunetsa. Panenge pakashereketwa kana mhepo dzinenge dzakakandwa ipapo dzakaipa, dzinenge dziri mhepo dzakakura dzinonetsa kubvisa. Saka munhu ane mudzimu mukuru nematambudziko ako kana pashereketwa anokurawo nemhaka yekuti panenge pakashereketwa pakuru, ndizvo zvoita kuti zvinetse. Saka hatingati, ndinogara ndichitaura, hatingati toti kupfungaidzira mudzimu kuti ubude kwakaipa, nokuti kana tasvika pakuti mafuko akasungwa panenge ponetsa kutsvaga imwe nzira, nokuti munhu akasunga mafuko anenge asingadi kurongonora zvaanenge akaita. Panenge poda kushandiswa mimwe mishonga yekuti dzimu rituruke, zvinhu zvifambe zvakanaka. Dambudziko ringangoita chete ndereavo vanogona kuda kumanyira kuti mudzimu ubude asi pasina chinotaridza kuti dzimu rakuda kuturuka. Ipapo ndipo panganetsana vanhu kuti aiwa, uku kwave kumanya. Asi kana zvakutaridza kuti dzimu roda kuturuka, nokuti kana dzimu roda kuturuka, iwo mudzimu ndiwo unotanga kunetsa, iwo mudzimu ndiwo unotanga kukushunya kuti uzvifambire, uzvinzwe, uzvibate. Hatisi kubvira kunetswa nemhepo dzevanhu dzinenge dzakaipa, dzinenge dzakazwa pauri. Uye zvekare Kuziva kuti une mudzimu handizvo zvinoreva kuti mudzimu wakuda kubuda. Zviripo zvinoitika pauri, zviripo zvineswa zvaunosanganidzana nazvo zvinotaridza kuti dzimu rakuda kubuda. Pakadaro, kana dziri hakata dzinenge dzonyanya kutaura nhau yedoro, nhau yedoro, nhau yedoro. Kana chero uchishoperwa, kana pakunyanya kubuda doro, doro nedoro. Kana ari makope anenge ekutaridza nhau yedoro nedoro nedoro. Chiziva kuti dzimu rakuda kuturuka, ndipo panenge pakuda kuti pachigadzirwa zvinhu zvifambe nenzira yakanaka. Saka dambudziko ratinaro vazhinji nderekusungwa kwemafuko mukati memhuri, kuti kusaita mudzimu unobuda, kusaita mudzimu unozofumura munhu kuti muno mune mudzinza mune munhu akaromba, kuti iwe wakaromba anenge asingadi mudzimu kuti ufumure, nokuti mudzimu unorwisana nechakaipa, mudzimu unorwisana neurombwa, mudzimu unorwisana neuroyi. Mudzimu haudi mushonga wakaipa unonetsa mwere, unonetsa vamwe, unoshungurudza vamwe. Ndosaka vanhu vachizosunga mudzimu kuti varoye, varombe zvakanaka pasina munhu anovanetsa. Iyi ndiyo nhauro yatanga tinayo muzuva ranhasi, rekutarisa kuturuka kwemudzimu nematambudziko aripo nezvingaitwa kuzama kuti dzimu rimuke, asi dzimweni dzenguvawo dzimu rinogona kuramba kumuka kana pakasungwawo zvemhando yepamusorosoro. Ndatenda, ndiri sekuru, sekuru Mari.